Inini zvinhu zvinenge zvichiitika ndezvokuti ndikuti ndikakwira kombi kana kukwira mota ndofanira kugara kumberi ndinotobhadhara mari yevanhu tu kuti ndigare kumberi. Saka inini pese panikuti ndigare kumberi papa pandinodyiwa hwindo ndichiona vanhu mutrafic jam vanenge vachida kutodyiwa hwindo. Saka inini zvinhu zvinechinetsa kuti imhosva here changu imhosva yangu here kuti inini ndinenge ndichida kudyiwa hwindo. Munhu wese anobva atanga kunditeedzera kuda kudya hwindo. Saka ndini here ndatanga nezvekudya hwindo munhu wese anenge adangodya hwindo. Sanituchi hazvi kufamba sei hamene tiri munhu zviri kunetsa izvi. Inini ndikunetsekana nayo pakuti inini zvanee ndichidaka ndichida zvinhu zvisingadiwe nevamwe. Saka ndakambozama maresipi andakazama ndakazama ndakaona kuti vamwe vakaita mazhinji. Saka ndakazopiwawo nemwe mufesi kuti aiwa pane imwe yatinoita so yekuti makabikawo sadza renyuka mozouya mutora mice block moita se kubika. Saka ndinodya sadza mice block ndakarwa nemoni yaizvizvi so saka parutodaka hiitika.